Ndichikutambirai zvekare pano ZRP 263 pano pachange chikuzivisai news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe news updates uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiona news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani ndine video riri kutenderera ma-streets e-social media. Riri kumbori video rei ividhio remupurisa uyo atorwa video achisungwa neamwe mapurisa. Chii chakonzeresa kuti mupurisa uyu asungwe? Akatambira mari yebribing. So vanhu vazhinji vanga vachifungira kuti hanzi iyo inonzi anti-corruption muZimbabwe haisisimo, but irimo. Tatoona futi nekuda kwevidhio iri ende vazhinji mapurisa vanobribwa nevarume vanofamba nemakombi kazhinji kacho. So mupurisa uyu ari kunzi akapiwa mari yebribing, apiwa mari akabva aitambira. Zviri kunzi mari yakapihwa iyi yaive yebribing aitotrekwa nemari iyoyo. Mupurisa unzi aonekwa kuti ari kushanda basa nemazvo here, but akazoonekwa achitambira mari. So kutaura kunoku tikuziva kuti murume uyu asungwa, ende vazhinji vari kuti kusungwa kwaitwa murume uyu ndekwefeki. Hanzi achabudiswa chete mujeri, haambosungwe ndezvekunyepa izvozvo, ende bribing icharamba ichiitika. Ndekuti panoitika chinhu vazhinji vanofanira kudzidza kubva kune vamwe vanhu vanenge vachiita. Asi vanhu vari kubuda ma-streets e-social media vachiti aiwa vari kuzivana, hakuna kumbosungwa kwaanoenda kuri murume uyu, anobuditswa ipapo ipapo. Ende vanhu vaenderera mberi vachiti muZimbabwe muno mune mbavha dzakawandisa dzinoba mamiliyoni asi hadzisi kusungwa, asi munozviziva. Why? So ida kusiyai muchiona video, yapedza kuona video tozvodofika mucomment section inside rari ndofambira news updates sezvaari, handiwedzeredze kana kumatapudza nyaya dzine proof dzisina ma-side effect mukati. Much love. Mr. Nzombe, we want to make a sick. You are under arrest. Oh, yes. You have received Mari Silver Tem. Yamaba, Pashin. I marry a Madapo and I. Yamaya, Maria, you want to Maria, you want to Sagata. Maria Mutanga, serial number, PK 69005394B. This one. Yepiri not PK 69005395B. Yeta do not PL 560889155C. Yep4 PL 560889116C. Right. Ndoda kuti kundisei niro pana kuti iwewe mari iyo yakawana kuinayo yauri kuti ndeyamaya vakundisei niro pana zvatisei ninapo vonyora nhamba dzako dzichitupa ndiya mapepa awa matatu